Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti pandakauya muno muSouth Africa ndakabva ndachizotanga kuita zvechimbavha. Mukomana she takambopatrola mastreets emuSoshanguve, asi pane pakazokanganisika. Then takati one day tabuda, ndokubva umwe muSouth African wandainge ndiinaye akabva achizobaya uyo munhu watainge tichirobha, akabva achizoshayika. Ipapo ndakabva ndambotiza muno muSouth Africa ndikambodzokera kumusha. Akazosungwa zvake muSouth African uyo. Ndainge ndiri kuZimbabwe, pandakanzwa zvichinzi ainge asungwa ndo pandakabva ndachizodzoka, but handina kudzoka, ndikaramba ndichingogara muSoshanguve. Ndakazouya hangu ndikatanga kugara kunoko kuSouth Africa. Zviri kuitika mukomana she ndezvekuti ndiri kupota ndichimuona munhu uya watakabaya. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota ndinenge ndiri mumugodhi, saka mumugodhi umu munenge musina mvura. Ndinobva ndaona kuti ndinenge ndakakombwa nenyoka idzo dzinenge dzichida kundiruma. So mukomana she ndauya pano ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndakambobatsirwa neimwe n'anga yemuno muSouth Africa, but mishonga yandakapiwa inoita sekunge yainge isina kunyatsokusimba, because kubva ipapo kusvika pari nhasi mukomana she upenyu hwacho huri kutongoramba huchitongooma. So I need advice. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kutsvakawo n'anga kana kuti muprofeta ari kunoko kuCape Town anokwanisa kundibetsera. Ndinogara ndichingomuona munhu uyo akapondwa nemuSouth African wandaimboshanda naye tichiita zvekuba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. But pandakataura namukoma vedu ndinoona sekunge vasina kunyatsokutiudza chokwadi, because apo pekuti muSouth African watainge tiinaye ndiye akabva achizobaya munhu wacho wataida kubira nebanga. Ipapo pari tricky, handina kuona sekunge vakatiudza chokwadi. I suspect kuti mukoma vedu vanenge ndivo vakabaya munhu nebanga, nekuda kwedzimwe nyaya dzimwe dzavainge vava kutaura dzavakazoti musazodzitaura pachannel, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai pataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini right now ndava munhu ari very suicidal. I am regretting getting married to the man that I got married to. Dai hangu ndakaenda naSugar Daddy avo vainge vachiti vanondida pandainge ndichiri kuUZ. Zvimwe kuda ndingadai ndichirarama upenyu huri nani. So at that time when I was still in university, ndipo pandakatanga kupfimbwa nevamwe Sugar Daddy. Shamwari yangu ainge achitodanana nevake Sugar Daddy akaroorwa, but akazofa zvake neHIV. But makore acho iwawo vanhu vazhinji vaingowandisa status yavo vasingadi kunwa mapiritsi, zvokuti dai akada kuenda ake kuchipatara akatanga kunwa mapiritsi, nanhasi uno tingadai tiinaye. I am regretting mukoma kuti dai ndakaroorwa naSugar Daddy, but ndakaramba. Saka Sugar Daddy vake vainge vaine imwe shamwari yavo uyo ainge achindida, achitoti ainge achida kundiroora, achitoti baby, mari iripo yekuti ndinokuroora tobva tatochata. Saka ndakatomboda kubvuma mukoma, but I thought kuti I had made the best decision. Pandainge ndichidzidza paUZ paiva zvekare nomwe mukomana ainge achidzidzawo ipapo, then he dropped out akazotanga kuita zvemechanics. He just
started working for this other man ainge angoriwo nechigarage by the side of the road. Nekuda kwezvimari zvaainge ava kupota achiwana, ende dzimwe nguva vaiti mundara wacho wavaishandira kana asipo vaikwanisa kutogadzira motikari dzemacustomers vobva vatongodyoredzera mari muhomwe. Zvekare neusiku vairara vachishanda vachigadzirira vanhu motikari dzavo zvisingazivikanwe nemuridzi wegaraji. Ndakatoona sekunge my choices that I was making at that time, they were the good choices, ndisingazivi kuti ndiri kutozvikanganisira upenyu hwangu. Pandainge ndichiri kuchikoro ndisati ndazotizira, ndainge ndakasimba mukoma, ndakazvinakira. Epano pandakazoti ndatizira, akabva nditi you need to drop out, hapana mari, this and that. Amai vangu vakarwadziwa kuti shuwa mwanangu wasarudza marriage than kuti utange wagraduate. Ipapo ndaitoona sekunge vabereki vangu vainge vachitopenga, ndokubva ndachizopiwa mwana wekutanga. Apa akanditira utsinye hwekuti akanditi gore mwana zvekuti vana vangu vakangoita sekunge matwins. Fast forward tazouya kunoku kuCape Town. Ndo pandakanyatsokuona kuti makandiwa haasi mwari. Mukomanashi munhu akatanga kuhura, kusvika pari nhasi anohura zvelevel repamusoro zvekuti anosarudza kuchengeta mahure asi mhuri yake ichifa nenzara. Ndinorangarira nerimwe gore ndakambopotsa ndatsikwa nemotikari, murume wangu ndisingazivi kuti ainge aripi. Apa mumba tainge tiine mari yatainge takaisa kumasavings. Akaba mari iyoyo mukomanashi, ndokubva aenda kumujolo nemari iyoyo. Akadzoka akangobata 100 rand pamari iyo yaakabuda akabata, yainge itori mari yainge yakawanda. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri kungoramba ndichingopera. Kana mukaona mafotos angu pandainge ndichiri kuuniversity, ndikakuratidzai mafotos angu, munokwanisa kufungidzira kuti these are two different people. Ndasakara mukomanashi, ndasakara kusvika pekupedzisira. Apa haadi kuti ndinge ndichishanda, saka stress ndo yazondiuraya. Mukoma nditori nepfungwawo dzekuti dai ndakwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa, zvimwe kuda zvinhu zvangu zvaikwanisa kuzotanga kundifambira negwara rakanaka. But pekutangira pacho handitomborina zvachose. Kundirova handirovi, asi anongokurova nemashoko, anokuudza mamwe mashoko ekuti anorwadza. Saka chiri kungondirwadza mukoma ndichikuti vana vangu ava, kana kuri kunzi ndikazoita suicide, vana vangu vachasara vachichengetwa nani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi dambudziko riripo nderekuti I am now very suicidal. Let us try to speak with him in the comment section. Zvakangooma azvo vedu zvinorwadza. Vanzvadzi please musazviuraya, rambai muine pfungwa idzodzo dzinopota dzichikubatai pose apo pamunofunga kuda kuzviuraya, kuti ko kana ndikazviuraya vana vangu vanozosara vachichengetwa nani. Let us try to assist in the comment section. Kune avo vanenge vaine maideas kuti zvinofambiswa sei. Let's say kana kuri kunzi munhu anenge achida kuendawo kuna naPoland, kana wakaendawo kuPoland, you can come as anonymous, then wobva wachizotiudzawo kuti wakaendawo sei ikoko, process yacho, because hanzi vanhu vari kuenda kuPoland vachinoshandawo mumawarehouse. Please, I am begging you, can you bring that information? Then ndozoverenga panapa pachannel yedu toitawo kachirongwa kekuti tinenge tichidzidzisana kuti how can you go overseas, dzipi nzira dzaungashandisa kuti unge uchikwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume wangu iye anobva kuChipinge uko akandiudza imwe secret yekuti kana nanhasi uno secret iyoyo inondivhundutsa. Ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa hana yangu ichirova. Murume wangu akandiudza kuti ivo
haiwa neimwe n'anga yekumozambiki. Makore acho iwawo hanzi zvinhu zvainge zvakaoma, saka vakati vahaiwa vapiwa peace job nen'anga ekumozambiki vakabva vachizoenda kwachiyadzwa. Hanzi vakauraya umwe murume uyo wavakangosangana naye mune chimwe chisango. Kwava kumubata vakamuzvuzvurudza vakaenda naye kuseri kwechimwe chikwenzi. Hanzi vainge vari 4 iye nevamwe varume vemuvillage mavo. Kunyange patakazoenda kumusha last year akabva azondiratidza vamwe 2 vacho. Umwe 1 ndiye akafa achiita zvekuzvisungirira, saka iye akati kwandiri vakazofamba mushure mekunge vatanga kupfukirwa nemhepo yemurume uyo wavakauraya. Saka vakazofamba vakati murume wangu nevamwe 2 avo vaakazondiratidza, umwe wacho asingazvizivi, kwava kuenda kun'anga. Vakati vaenda kun'anga kuya ndipo apo pavakabva vachizoita like a go back to sender, but ichienda kuno umwe wavo vachiita sekunge iye ndiye akaronga zvose izvozvo zvekuti vange vachizouraya murume uyo ainge ava kuvapfukira. Saka akazotanga kuona chipoko chemurume uyo wavainge vakaponda ndokubva achizozvisungirira. Murume wangu akatondiratidza banga iro rinogara mune imwe ninga kwavo ikoko kwaanobva kuChipinge. Ndo pandakaona kuti zvechokwadi murume wangu ari kundiudza chokwadi. Saka akangonditi iyi isecret yandakuudza mudzimai wangu, just in case kana ukazoona zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika pamwana uyu wawazvara unofanira kuti unge uchizokasika wandiudza. Kubva ipapo kusvika pari nhasi handina umwe munhu wandati ndaudza nyaya iyi. Ndazototanga kutokuudzaiwo mukomanashi. Chandiri kungoda iadvice kubva kwamuri muri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa asi hanzi ndiri kudawo advice, ndozvifambisawo sei. Regedzai iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu, ininiwo ndakaromba. Mushure mekunge ndaromba zvechokwadi 1 million ndakaibata, asi mushure mekunge ndabata million ndisati ndakwanisa kuita zvandainge ndichinzwa kuda nayo mari iyoyo, because ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichichengeta kwegore rose ndobva ndachizopiwa mvumero yekuti ndige ndichiishandisa sezvandinonzwa kuda, but ndakakanganisa mhiko. Mari iyi yakazonditsvedza. Ndakauya kunoku kuSouth Africa mainge muri mugore ra2015 ndikanhongawo chimwe chitupa, zviya zvitupa zvekare zvainge zvakaita zvibhuku. Ndo chandainge ndichishandisa ndikabva ndachizowana basa. Pandainge ndichishanda mukoma pakambani ipapo painge pasingashandi maforeigners, paingoshanda maSouth African. Asi zuva randakazonzwa zvichinzi kwainge kuchazouya Home Affairs zvekare neve Department of Labour, handina kuenda kubasa. Ndikatofonera murungu wangu ndikamuudza kuti ini ndaenda pane kwandiri kuda kumboenda ndokutoramba basa kwandakaita, because ndakaona kuti ndaikwanisa kuzosungwa. Then mushure mekunge ndasiya basa ndo pandakazotanga kutambudzika. Ndakatambudzika kubva mugore iroro randasiya basa, randazoregedza kushandisa chitupa ichocho kuzonosvika mugore ra2021. Ndikangoti ndo pakazochinja upenyu hwangu. Ndainge ndiri munhu ainge ava kuita zvekutengesa maDragon energy drink, sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iyo yechiNigerian yakandirombesa. Ndakanzi unopinda mumataxi rengi, unofamba mumalocation. Hongu ndaitofamba mumalocation ndichitengesa maDragon. Ndaitengesa kunzvimbo inonzi Mabopani zvekare nemuHammanskraal. Then madrinks awa andainge ndichitengesa ndakanzi ndo aizoita kuti ndinge ndichizoita mari, sekuti kana ndikakutengesera drink ukatenga change iya yandinokudzosera, iyo inobva yazotanga kutora dzimwe mari dzaunenge uchizobata, zvisinei nekuti mari idzodzo dzinenge dziri mubhengi here, mumba kana kuti muhomwe.
unenge usingambozvione kuti pane munhu ari kunditorera mari, but maproblems awo aunenge uchisangana nawo mukurarama kwako, maproblems mamwe acho anenge asingatombonzwisisiki, sekuti kana ukangobata mari wotofonerwa kumusha wotoudzwa kuti amai kuno vari kurwara, saka pari kudiwa 300 US kuti tinge tichienda namai kuchipatara. Ndo maproblems awo aunenge wava kungogara uchingosangana nawo. Unenge wava munhu wekuti unenge usina kana good luck zvachose. Saka mukomanashi ndo zvandaita izvozvo, ndo rainge riri basa rangu. Ndakareiza mari because mari dziya dzaizobiwa nemari dzandinenge ndichizopa vanhu change dzavo. Mari idzi ndaizomuka dzirimo mumba ndobva ndaverenga. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutomuka ndobva ndatoona kuti ndinenge ndiine kana 50, 60, even up to 90,000. Mari iyoyo ndichingoisa paside. Ndakabva ndachizobva mulocation ndikabva ndachizotanga kugara kumasuburbs. Ndainge ndiine nyoka zvino iyo yandainge ndakapiwa mushure mekunge ndakwanisa kubata 190,000 rands. Ndo pandakadzokera kwaari muNigerian uyauya kwava kundipa nyoka iyi handina kana kumbogara ndakaivhunduka nekuda kwemari yandainge ndichiita. Ndakanzi nyoka iyi ndo ainge atova mukadzi wangu. Dzimwe nguva nyoka iyi yaitondiudza kuti iri kuda kuti tinge tichienda kuma-outings. Taitoenda kuma-outings mukomanashi totonorara kuhotel. Iyo kurara kwainenge ichiita neni inozvimoneredza right around my waist, yobva yachizotanga kutoyamwa sikarudzi yangu zvekuti ndinosvika pakutopedza kuita sekunge ndiri kutorara nemunhukadzi. Saka zvinhu zvekutoti ndainge ndakatozvijairira, uye zvekare ndainge ndava kusatombofunduka kana kutya zvachose, nekuda kwekuti ndaiziva kuti ndo pari kubva mari yangu pairi nyoka yacho iyoyo. Nekufamba kwenguva ndakachizopiwa mvumiro yekuti kana kuri kunzi ndinenge ndichida mukadzi, ndinongotsvakawo mukadzi uyo wandinenge ndichizojola naye. Ipapo mukomanachi pandakangopiwa mvumiro yekuti ndinge ndichizotanga kuita zvekujola, ndipo pandakabva ndachizotanga kudanana nevasikana vakawanda. Pane umwe uyo wandakazosangana naye pane imwe dating site akazondikanganisira. Musikana uyu ndakamuchiva nekuda kwechimiro chake, ndikabva ndachizotanga kutaura naye. Akangotanga nekuti anoda mari kubva kwandiri, ndikabva ndati it is okay, ndokubva ndachizomutumidzira mari. Akabva ati fine, we can meet, and indeed we then met. Patakazosangana haana kukwanisa kundibudira pachena kuti iye ainge ari kumazuva ake sezvinhu zvakazoitirwa murima. Iniwo handina kukwanisa kuzviona kuti ndainge ndatokanganisa mhiko dzangu, sezvo ndainge ndarara nemukadzi ainge ari kumazuva ake. Ende vakadzi vemuSouth Africa ivo ndo zvavari, kana vachitoda mari munhu haatombokubudiri pachena kuti iye anenge ari kumazuva ake. Saka mushure mekunge ndarara naye ndo pandakatanga kunzwa kushinyira, nyoka ichishinyira iri pasi pembedha. Handina kana kumbosuspekta kuti ndainge ndatokanganisa mhiko. Ndakazotakurana nemunhu wangu mangwana acho makuseni ndikanomusiya kulocation ainge achigara. Handina kuziva kuti ndiye munhu ainge andikanganisira upenyu hwangu. Ndichidzokera kumba, mari iyaya yainge ichingogara mune rimwe suitcase. Handina kana kumbogara ndakaitarisa kuti ichirimo here kana kuti haimo. Chandaingoita mukomanachi ndechekuti ndaingovhura rimwe drawer iro randainge ndakaisa imwe mari yandaishandisa for my expenses. Zuva iro randakazonovhura monake mukoma, ndakaita sekunge ndichafenda ndikaona kuti mainge muine 50 rand imwe yose yainge yanyangarika. I panicked, ndikafonera sekuru vaya muNigerian vekundibatsira, ndikaenda kushop kwavo. Vakanditi mari yaya yakazouya kwandiri ndakatoishandisa ini, ndikatotengera mudzimai wangu motikari. Ndakarwadziwa mukoma, ndikati hapo sekuru muri kuzama kuti kudii? Vakanditi handiti wewe wakarara nemukadzi ainge ari kumaperiods. Ndakakudza kuti usafa wakarara nemukadzi anenge ari kumaperiods, otherwise zvinhu zvako zvinokwanisa kuzokanganisika. Ndikavati nhai sekuru, ko ndoita sei? Chindibatsiraika mari yangu inge ichikwanisa kudzoka. Ndakaudzwa cash talk yekuti the devil will never give you second chances mukoma. I regret a lot. Kana mukaona matambudzikiro awo andiri kuita
Hii munondinzwira tsitsi mukomanashi. Ndiri kushanda sagarden boy pari zvino. Upenyu hwandiri kurarama hwakaoma zvisingaite. Kana kuine munhu anoda kuchengeterwa musha wake kuZimbabwe, inini I am willing. Siyanai nazvo zvekuda kuromba izvi. Isu vamwe takatozvikanganisira. Ndakatoudzwa kuti my soul belongs to the devil. Kunyangwe zvikazonzi ndinenge ndafa, hanzi my soul will forever belong to the devil. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi my soul will forever belong to the devil. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi the devil does not give second chances. Munoti kudii nazvo? Hanzi ndo zvandakaudzwa nenganga yacho yekuNigeria. Hanzi the devil will never give you a second chance. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.